Ukoyonesha muya mikairi inotsipura nyama zvose nemoyo ichinge yakutina pauziwe togazi muvengi wangu arage. Tina mkomo watinavo vanonzi Solomon Kaporoma. So regati munhu wati Solomon Kaporoma vatigra chi. Saka akatanga kundidzidzisa manotes ekuimba ndisvike tindakakwidza voice rangu ndoridzikisa ndoimba nepakati. Solomon munhu akangokura achingoita zvemusic kubva kuchikoro aingoita music namabhiza ndiperekedzeyo neunhu hwake ndohwanawo saka mwana anotifadza zvizhinji Solomon ende munhu akavimbika pabasa rake. Tera naye semwana aikura ava kuchikorowo tikaona ava kupinda mukuimba kuchikoro nokutamba ngoma ndozvimwe zvinhu zvaiita. Kana tori kuchechi nditoparticipate mufundi ndinotogarawo semagariro anenge akatoitawo vana vevamwe. Jerusalema vachadzoka baba Ishera